Tafadzwa Chidawa na Clara Manyepera were arrested, but they are out on bail. Musure mekunge vanze. They are operating their disciplinary camp iri kuMaubra uko nenzira isiri pamutemo uye havana mapepa akakwana. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichifamba zvakanaka nevakomana vanga vachipinda murehab vachibuda vaanani kumusure mekunge paita mwana akashaikira ku disciplinary camp uku ndo pakabva patanga kuita a can of worms that were opened. Vanhu vakati tinotoda kuti Tafadzwa explain his point kuti what happened pamwana uyu uye zviri nani camp ivharwe nekuti vari kuedza kuburitsa madrugs mubody yemunhu vachishandisa violence nekuvatraina kunge masoja. Panodiwa professionalism kwete zvavari kuita. So kubva ku-prosecuting authority yeZimbabwe pakaburiswa press statement yekuti Tafadzwa Chidawa 36 and Clara Manyepera 38 have been arrested and brought before the Harare Magistrates Court following my allegations of operating an illegal disciplinary and training camp in New Maubra, Harare. The duo faces charges relating to the operation of an unregistered private voluntary organization and the impersonation the protection service zevana. The state alleges that the two established and operated the camp without a proper registration and licensing required by the Private Voluntary Organizations Act. The camp, located at number Tlokwane Close, reportedly aimed to rehabilitate children with delinquency issues, and authorities claim that the two admitted youths into the camp from December 6, 2023 onwards. Furthermore, the state alleges that during the camp's operation, the duo impersonated child protection officers. This involved offering services legally reserved for qualified individuals, including measures for observing and correcting behavior contributing to delinquency, providing counseling, supervision, and control. The accused acted unlawfully, therefore kubreka mutemo unochengetedza vana vadike. The state is in possession of a video footage of the pair conducting training sessions. Chidawa na Manyepera appeared at Harare Magistrates Court for their initial remand, and the investigation is ongoing. They were remanded to 20 April vakanzi $300 each vachibva vangobhadhara. Chatiri kuona panyaya iyi ndechekuti pane vanhu vari kupusha zvinodhaka, saka vari kuedza kuti vadonhedze mukomana nekuti mitoriro yanga ichitengwa nehigh value nehigh demand zvabva zvangodzikira. Nemaonero edu tiri kuona kunge pane munhu mukuru anopusha zvinodhaka ari kutoona kuti mukomana uyu akaramba achibvisa vanhu vese mumastreets kwachazotora mabhurongo acho ndiani. Vamwe vari kuti ane hombe yaakabura nekuti havasi kuda kumuona ari panze nekuti magaraji acho kungoti munhu 1 week apinda 1 week abuda zvakaoma hazvo. Asi tiri kungoti isusu kana zvichigona ngaaenda anoregista mapepa acho ari kudiwa ango avoida maresti akadai. So because tiri kutoona kuti government officials vatorimo munyaya dzemutoriro idzi, silently destroying our future leaders. They failed to provide jobs after their hard work on studying and introduced zvinodhaka kuvana vedu. So anyone, or actually anyone who tries to stop zvinodhaka muvana then becomes a public enemy. Zimbabwe yakutongoda hondo kuti zvinhu zvinake, nekuti ukada kuita zvokutaurirana nevanhu zvinogona kutoramba. Iye Tafadzwa wacho haoni kuti ari kuriswa here. Next time achatozonyura zvokunyura, ngaabvunze ana Chimombe. Mamwe madhiri haadi kuti utaurise. So vamwe vari kungoti guys hatirambe kuti he is trying to fight zvinodhaka, but the misconduct nema-ethics avari kukanganisa. Zvimwe zvacho zvongoda ma-professionals, for example ma-social worker, ma-psychologist vanounderstanda behavior yevana. Hatirambe kuti vana vane musikanzwa inorodza, but ma-psychologist nema-social workers are needed. Dambudziko rinozoitika kana wakungotora mutemo kuisa mune ako mahuko. Do not do business nema shortcut.
Anything that is not formalized is illegal, no matter doing it the right way or not. Any charity organization or NGO or any business must be registered within the laws of Zimbabwe, and they must have professionals to do the jobs, not just handpicking Otongotanga business. We must not blame the government even if it is messy, but panyaya kadai guys, mapapers ngave akarongeka. Ivo veMatrix vakareleasawo yavo statement vakati disciplinary camp yeMatrix clarifies its status and operations. Harare, Zimbabwe. Matrix disciplinary camp wishes to inform the public that it is a private company registered and operating in Zimbabwe, providing specialized training and disciplinary service. Contrary to recent misconceptions, Matrix disciplinary camp is not a private voluntary organization, but a fully fledged company that offers its services at a fee. We would like to assure our valued clients, stakeholders, and the general public that our services are professional, efficient, and tailored to meet the specific needs of our clients. We charge competitive fees for our services, which include disciplinary training program, leadership development course, team building exercise, and security services. To build transparency and accountability, and we are committed to delivering exceptional services that meet the highest standards of quality and professionalism. Our operations are ongoing as usual, and atisi kumira so ndo bavanyora avo kuti yours sincerely ndokupedzisa nyaya yacho. Vanotengesa mitoriro kunyanya vari panzvimbo dziri musoro atori mabig names ekuti vese vakuti dai akangoregister. I'm sure he tried, akatoona kuti zvinotononoka, zvinotora makore kuti ave registered. It is also a possibility yekuti pama-registrations pacho vanogona kuva pane munhu akamusabotaja from mukati, because nyaya idzi guys unotoona kutoti chero pakabuda mabhurongo akaita sei. Pakamboreleaswa list recently, I think like 2 years ago. That list yaitaura kuti ava ndo vanhu vari kudhila nemutoriro ava chino. Kangani katinoudza kuti mamboduterere vadai chino but hapana zvinomboitiwa. Izvezvi pakabuda mota iya yefuneral ichinzi yakasenga mitoriro, zvakazoitwa sei? Pane any feedback here on prosecution kana kuti muridzi wacho akangobhadhara mazimari ndobva zvinhu zvatodisappear? It is very difficult kuwana chinhu chiya. Chero uchinzi unotokosora muSouth Africa, sometimes they try by all means kuti vasambofa vakakupa kanhu kaya. So amen kuti vanhu vari kuzviita vari kushandisa mari dzakawanda, uye vanhu vatori mukati menyaya idzi tafadzwa angopindawo pacrossfire nekuti munhu ari kuedza kustopa kushandiswa kwezvinodhaka. Do leave your comments on what you think about nyaya yedu.